Tatora nyaya kugokwe ndiani mumwe kugokwe? Gokwe. Unoona wakangwarira. Hanzi ndokwandiri kubva, mirai muone kungwarira kwake. Kumuzarabani kunani? Ndokwandiri kutobva futi kuti apfura. Ari kubva futi kumuzarabani. I love it. Now ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Amen, munhu waMwari. Izvozvi ndiri munzvimbo inonzi Cape Town. Ndokwandinogara, ndokwandakatobva. Ari kubva futi kuCape Town. Prophet ndaingozvionera paTikTok andazoti nhasi zvishandiwa nawo maita basa. Nekuti inini zvinezvi ndinewe kugokwe. But kune nhamo yanga iriko. Ndakabva kuCape Town kuenda kunoviga mwene wangu musi weTuesday. Kugokwe. Kugokwe. Ndobva wapfuura nekumuzarabani. Ndakangorwa express kumuzarabani kwandakachengeta. Yes. Chinzwa nyaya iri pano. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Ndinotenda Prophet. Kondiyana aingonzi moyo airwara nemoyo. Airwara nemoyo ndiamwene vangu vakazvimba moyo bva vaitonorara unozomuka. Ndiamwene vangu. Ndatuma naJehovha unzi ndigadzirise nyaya dzake nezita raJesu. Ndinotenda Prophet. Asi chaita kuti ndikusimudze. Inyaya yekuti gore rino ranga riri gore rekufirwa. Amen. Saka ndazvimisa zvese nezita raJesu. Ndinotenda. Kwandiri kubva muzarabani mai vanga vasi kugona kufamba pana chavari kugona vari kunzwa itsvo. Mama. Vakandichengeta. Ndosaka ndatotaura. Zvanaka. Prophet handina mwana Prophet. Hanzi handina mwana, bata mudumbu mako tona. Handina Prophet. Bata mudumbu mako. Somebody say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Une murume? Ndine murume Prophet. Maane makore mangani? Indori gore chi8 adversary yedu iriko this month. Vangani vari kuitirwa zvakanaka neservice yanhasi? Ndanzi naJehovha zvinhu zvitanga kufamba. Vari kuda mabasa avhurike nezita raJesu. Vari kuda vana madhozi ngaavhurike. Bata mudumbu tona. Uyu mupei matwins akawanda nezita raJesu. Ndinotenda munhu waMwari maita basa. Enda unogara hako pasi. Vangani vanoda kuti Jehovha avachengete? How many people are ready to see God in action now? Goodness yendi mesi we iriyo amana timret bata mutumwa uponesu. Prophet Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night musi Friday 4 October 2024 pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night ngo9 ntambama kuze yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu waMwari Prophet Freddy musi Friday 4 October 2024. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Yendi mesi we